ndichineka vanosvika zvotsvakana dzimaiziya ndikati munhu wamwari maita basa pane manzwi emwe ari pasi acharipadza nemwe mumba tichingopinda mumba tigara ini ndakatozvidza sekindira ndimuprofita mukuru ndakagara kumusiwo ndimuprofita mukuru ndakagara kumusiwo ndakagara kumusiwo ndikati nemarabu taurai mazwi emwe yatinzwa amaito vakatanga madhokanza akuru nyaya dzedu dzadzabhondoka vari kudzava vanhu kune bichana zvekudanisira kuzobatwa pakati pavo pamuhwano wacho indada kuti bhosi vaita ndove saka nditoshamisikapo vakuru ava vachitouya kutomangarira inini handitoziva mumango uri pamusoro kuti purisa kuona munhu arimba anosunga mudyani akuputa pamusoro ichangamira wangori musi wa 10 ayo taurai musoro zvataurwa uko ndakaenda kubasa kwangu kwandinoshanda ndakadarika nepababa ndamhoresa ndichiva kwenguri kuseni ndichiti ndida kumhanyira basa vakanditi ndive jane ndakati wanditi iwewe wauya panapa ndenichikuda ndinotsamba ndine meseji yandikabata mufoni yevakadzi vangu ndakati ndakati right iwewe wangu ari mumba wabva wabuda wanditi handei mumba umu totaura nyaya yedu ishuwa takapinda tese nevakadzi vavo vano vakadzi 2 tapinda tiri vangani ipo 4 mumba mwimu watanga kutaura kuti hanzi jani ndakubatira meseji kuna maisheri yenge ichiuya kwauri zvikuratidza kuti iwewe kudana nemukadzi wangu chinini anina izvo zvandizvizivi hanzi aiwa pane meseji iyo yabva yazova meseji iyeyo yange yakanzi musazofona pane vanhu meseji iyo vava takarohwa chironda tese nevakadzi vato ndakarohwa kusvika takungotaura meseji zvavaitirwera saka inini ndapedza kutirowa vava vakanditi jani pamusha yako yaita iri panapa ndoda mari ndoda 2000 pakuti bundu rangu ritese riserere kwanise kuita se kuririra handisi kuda kuenda newe kudare handisi kuda kuenda kupi kwese ndoda kuti tiwirirane papi pano zvishuwa ndinofungawo pamwe vari kuti inini ndakavakanganisira ndakabva taita se ndakabva ndabuda mumba mwembo ndabva ndaenda kubasa ndakapedza 2 days ndi kubasa pandikazouya ndakauya ndakamarika ndakauya ne700 ndabva ndatuma munhu ndavapa zvinezvi aiwa kati uraitika bisana ndakutaura musoro unyama maraba taurena anonzi maraba ndiwe maraba pamusoro wechangamirwa meworship yangu yekutanga changamirwa ndida kukuisa ini ndinorwara negrowth saka ndikwanisa kunyatsogara negrowth musana ndinemakazi saka ndikwanisa kunyatsori kugara zviri stable nondingoshekasheka kutasiya saka ndakukumbira ini sandari ndatsanangusa changamire ichokwadi zvikutora muchinjo ndakamurwa ndakamuvhura zvakanaka nyaya ndakamuvhurira changamire iri panapa tauranya yako vachiona right nyaya yakaitika changamire ndeyekudai
muchinda uyu airamira pamba pangu ane 2 months kumashure achiramira pangu ini chimuziva yasingangesei mazira ndamuita inini ndemufoni madzimai angu iniwane foni inini handina foni ini vese vari 2 one foni lanangurogara mara yangu ndine 2 anogara mara mafoni emadzimai angu ya saka ndinotora foni emadzimai angu nditotara panoita kutara zvanendiona paya ndiona makoza ari kupinda emuchinda mumadhaiuza yandichiona makoza apinda namba dzisina zita idzi dzirombotaurana nemukadzi wangu dzirombotaura nezvei ini ndine zvigaitu ndendinotora kuti majigaitu wana pamai kati inini ichaime dzenyu uku ndepababa ndakuinda nekwangu saka uya itora madzimai angu akati muchigai changu chinobva kuma 3 zvichiya kusvika kumaneribonza inondokunonguwa inoyawana saka pandaitarira mufoni maindudza kuti munhu ari kufona kubva kuma 5 6 kuma 3 kwadza kuti ndinoona madzimai angu kugadzira saka ndakatanga kutsvaga ini handikwangusaura ndoda kutsvaga munhu yekusvika ndamubata chete kusvika ndaona kuti nini munhu ndamushaiwa ndakazotora chigai chachimwe chechichuta nesheneshe ndikati munhu wamwari ndakaisa chigai changu panapa ndichikwanisa naye mbodetseraiwo mbosarinaka kanzapanapa ndichitaura mumwe murume ari kutusana kuti chigai chanda ndakaisa chipirichiya ndikati mbodetserai nacho ndine zvikundinetsa mwana mangu kakwengu yakati ase ndikati 2 step ndinapedza vanhu kanzi mashuwa mara ndikati kanzandosara nacho ndai yobva ndainda ndainda ndati madzimai angu achikuda kuenda kuchigaya ndichikuda kuenda mumakwenzi ndotogara kusvika pedza kugaisa ndichotera pinopinda mumba ndimwe chino vasingandisiyi saka indeko tachipinda mumba vachisa foni pavo pasi nditarira ndiona namba telefoni chete ati andichamubata kamadzimai angu atinombovafuza ndakubata munhu ndondikuda nditenderedzana nawo madzimai angu pamwakanyuma ndakazoona vaisa pini kumameseji ndikati good ndimuyai mukangu ndinai avaisa pini kumameseji kuti vanyumwa kuti baba vako vanogona kuvhura mameseji wakaona mameseji pamwe dzimwe ndingodzova munhu ari kuunifonera ari kuunikadati mameseji anyara andakavabvunza ndikavabata ndakadzokiri mwe zuva ndamuka usiku ngatambwera ndatora kuzuma 44 yandipe foni yangu pana munhu ndokufonera kuda foni yangu pana munhu ndokufonera kazi foni haina mari ndati aiwa ndipei pana munhu ndokufonera wabudisa foni yangu yawo nombva wandipa ndandakafona zvishuwa munhu uyo usiku umwe ndakati ndakafonera mwana wangu usikana ndomubvunza dzimwe nyaya ndapedza kumubvunza dzimwe nyaya ndipo ndakaenda kufoni yenda kutsvaka zvimwe ndikutsvaka masososiya ndipo ndasangana meseji ndotara mumeseji rudzi ukaona ndikakatakata foni woziva kuti pane vanhu asi chiinai ndikati mai mwana mamboona nyaya yangu takatora tese kanzi ndei ndikati ndikuona meseji iri mufoni menyika asi meseji iroza ndiri makainyora saka ini zvandikuda kuziva kuti wamanyora meseji yendiya nguva ndakarara nawo madzimai akabva watokuda pana indikati aiwa handisiri wamanyira achadzoka chete ndairamakarara kusvika vatodzoka kanzi ashumba mukaiti taure ndandakatorapa kaiva marapa mukaiti tese taure ndikati aiwa kamada zotora mai ndizvo zvandimudoloni kanzi meseji mujani ndikati yajani yakanyorwa nani kainini ndichinyora jani ndikati nemai makamunyorera meseji iyoyo yakanaka here ndiwabvunza kanzi aina ndikati sei makazomunyorera kanzi no muchinda uyu ane nguva refu achindikonza panapa saka ndikati munodai kundikonza ikati ndidanana nditaura nyaya ndisikuizwisisa kanzi ane nguva refu tindodanana ndikati zvinhu yakaita seyambuya musakazotamba ne kanzi ini munhu ane mwedzi achindinetsa nguva ndakandonumudaira ndine tuks ndamudaira kati munadzo kanzi ndikatora iti manje handikuti vachikushidhigwa wangu iyemi indomutora chani muite sei muinaye kaine madzimai angu ati ini kumadhandina kunomutora asi zvamanje manje anogona kusvika panapa ndikati chirudzi chipi aisvika panapa kaindezvandakarangana naye ini zvamarakarangana ndabasa nazvo imi rwai pasi mutora munhu rimwe naye matorora muchanamuita ndimuchamaziya amai vakasimuka chigadzira gadzira inomutora munhu muchindakabva atosvika zvotsvaka nadzimaziya ndikati munhu wamwari maita basa pano pane manzwi emwe ari pasi acharipadza nemwe mumba tichingopinda mumba tigara ini ndakatozviza sekindira ndimuprofita mukuru
nyaya dzedu dzadzabhondoka vari kudzava ndikati vakuru munozaizvitora maya taindi muzvinzo ndikati mamabhuirana sei kuti zvizofamba zvakadai kuimai marabha mamabhuirana sei kuti muritaura yenzo kuti kudanai kwati muruita sei kana mai marabha kwanzi ashumba ndiregererei murume yakandinyengedza itanida unipa 2000 ndikati iwe nditogere nebepa mbogo nobva kuya naromunhu achiva nazvo kuti pana mupo ndikati vakuru isitetai nyaya inega pabepa achipedza kunyora ndikati bhudhu chiisai umbou zero hwechumiri ndakuda kubata nemaziso nobaisa wachi ndikati go ndikati mai marabha wacho nyorai wachi utike wachi nobaisa zvinhu zvose zvebackground ndikati go imai marabha wacho nyorai nyaya dzenyomoga tabari kuuya ndikati nyorai maika nobva wanyora vapedza kunyora ma ini ndobva ndakachiti ndikati mai marabha ndigere nemakorosa asi pane vanokutaura nyarara iyo murume wamunai munomusha munomu asi murume igaro ndiri kuudza madzimai nandevakuti asi murume igaro asi nenguva dzose dzima musingarioni kuti atiri muchi murudo saka zvandakuita garwe makuriona iwe jani nyaya togoni madzimai angu nitokupikirei bo tanyora ndapedza chamwari asi mose ndakupedzerayo takuda kutoona garwe mani ndakarova vanhu kuti bichana zvokuti dandisina kuzobatwa pakati pavo pamuhwani wacho indada kutombosiya vaita ndove ndakafisa saka nditoshamisika vakuru ava vachitora kutomangarira inini handitosa umango uri pamusoro kuti purisa kavane munhu avipa anosunga mudyani akuputa vakashanda basa ramambo nemupurisa wamambo nowasapo wakaita basa asi pakuzochacha ndokwawakakanaisa waifanwa kutora umbowo yanawo tokushanda nyaya kana wakuibata mabatiro ako ndoyaipatinda kuti wakuita extortion nokuti hapana neauthority ari kuzadzisa zvauri kuita izvi zviri kuitwa nemazvo nawo wauya kuno zvekuisa authority sabhuku wangu ari munhu nyaya ndakatoisa pasabhuku ndanakutonga munhu undakamudza sabhuku akagarira mashoko asi ndakamudza iye sabhuku tofa kumuchacha nokuti wakaona paita chikomba haana authority yokutonga chikomba nokuti panopanogumira ihuku ende kana kutitongaaasi ende manje ipapo manje akagarire nyaya iyoyo yaifanwa pamama sabhuku wakaigarira papa kunotika zve4 days che anoigara mazuva akawanda apa wadifenda ndatowadifenda koziandakaudzokera kunyaya wakaita basa marapo mukuru wacho unoiziya samona kanyorwa kunzi chii nawo nyaya yapera iyi akunifomera kuti kudara nemukadzi wako kwake handitiro nawo imi maachii imimi machi nyaya yapera marabha aita kuumbowo hwake ahunganidza wati akumarabha imi machi andaite machi kunonzi machi kuti mimi mafuyagara mberi kushikinini zvakuripomera like now mamakwira wewe ndiye aritora umbowo hwamudomu ukubata kwanekata chikomba chinenga mukadzi wangu ngarega kupindura ngasheka kupindura amai marabha kaitini baba vakauya kumba kwangu aiwa kana marabha akaita zvamutaura ende kudai ndakapa marabha mari yakati saka marabha ari kuti ukareka kupesesa mari yangu ndikukupisira mumba saka zvese zvinasambodza kuti kwatobobatwa mawachi marabha anoita zvese zvese anoda kumiswa semamisika tiri kuita nhasi nokuti rambobva mudyira mombe mbiri mazuva apera ndakuda kudyira kuti apa panapa temporary right tikuda kudzirira
mhosva isati yaparwa namarapa. Amai marapa uyu ndiani uyu koyo nawo wabatwa nemhosva murume wabatwa nemhosva marapa une mari yakauya iri kupi nemurumoyo 700 yacho iri kupi iri kupi mari yacho taura ichi inini ndakanzwa nyaya ichitaurika ndoda kuti nditaure maitiro yake. aiwa sakanyataurisa stereki tawabvunza nyaya yemari ndakapa amarapa. awapa amarapa amarapa akakupai mari yacho aiwa ndondwari aiwa hana kana muri chii apo wa 700 paya panani iye akapa apo vachindapasika achienda kupa marapa akapiwa 700 akaenda nayo akatora 700 pamusoro 700 ndikuda 2000 akaenda kupa 2000 ndikuda mombe mbiri anditade akandipinda chipiri oratamai zvimwe zvese marapa wako vatakuzopesana manje kuita chigidha gori yamukudarira maipapo zvimwe zvese kwandiri kuenda kungobhenefita iwewe saka iwewe kana zvichibhenefita iwewe tendera kuti dare ritore matanhangana iwewe kana ukakuhwa nyaya yakakuonakira iwe still nokuti punishment yakaungaonayo kudana handinozoite saka toda kuzoti kana punishment yakaiwana kada kuchaja munhu kuzungudai kuramba nyaya yakanamira iye ari kuti akandipa mari panokanwa mumari pandinyorona basa anokunachikombaakachibata akaanipasa akanipa panani ndaandikanogorani muchagamiro uya iwe nemari kwadini anditare zvei chinhu chakaitika ndechokuti vakaroora mainini vangu mukadzi wavo vanogara naye saka vakandidedza vakanditi bamukikini ndakarohwa namarabha ndarohwa namarabha akandibvunza kuti iwewo unodanana here naamaisheri takawirirana ndakataura kuti isusu taitokonzana saka ndopa ndakati inini saka iwe wakati kudii zvakanzi ndakapindura kuti inini taitokonzana takasati tadanana ndakati asi marabha akandichaja $2000 ndopa ndakati $2000 zvakanzi ndakati saka iwe uri kuda kuenda nayo rini zvakanzi ndichingobva ndiri kuenda nayo saka inini ndaida kuti ndakaziva kuti zoshuwa mari iyi yaenda ndobva ndakaenda kunomhangana kupi kuna nasekuru abushu kuti uyu ari kubhadharisa ndopa paakauya uyu nomari abva andipa 700 ndobva ndaenda kuna marabha ndobva ndasvika ndakabva ndamupa pamba pake madzimai ake vakuru ndo vanga vari kutoripo takatodedzana takatobuda takatotanga kutotaura ndakabva ndamupa mari iyi saka ndamupa mari yeye marabha yabva nditi waita basa shamwari unogona kuita wagona kutiyananisa ndichingobva ikoko kwamarabha ndakabva ndaenda kunotaurira asekura vamwe vacho navapo ndakanotaurira ana asekura vana sabhuku bushu ndavataurira ndakati ando zvinhu zvakaita marabha ndakabva ndadzoka saka pandakadzoka inini aitoramba achitondinetsa kuti iwe jani akasandipa mari iyeye inini ndichafunga zvandiri kufunga ndogona kutomuuraya kana kunomupisira mumba. Alright, nyaya iyi ndofunga tinaende mberi. Uyu murume wechikopa chemukazi owacha ndombo watina wanditangavira mai marabha varipo ava ndikuzonyanya kuti vanhu vaikonzana ava vainge vari kudo chete vaita sei munhu vakaita sei vakama sei munhu akavaine mari vanhu kana akanipa maibrocha tona ngakotaura maibrocha mombe ina
Simon Mena, maraba nomse. West Time kana kushita. Ndio zarabu anotengesa msoro. Masala mombe mesheti. We kai mari asale baba. Murumo uyu aise tamai maraba. Mugara batuzeba tuseke. Kasa amai maraba munowasira. Maraba amusero. Amusero ere. Unoziya. We say $300 per month. Times 4 is 1.2. From 700 to $500 to $29. It's capable of paying. Because I got 2 days time ago, $700. That means more than my forever. That food on Mangwana Jamba is getting to Sedari. No total Sedari. Move my days if I say about that. Oh, Kanyema. That's good. Mungu zakaipa kutoka ziwa. Saka ngana ngoka mayo nyipoto ngoshavera ukamdari mamoyo awandi bamini yo. Zonto nura wese. Mungu atija sei ibabu tsiri. Iwe unopa ubisa $500 by end of June 29. Papo blog dara ato topedza nemura. Wakaita basa futhi ukabatsira kuti senhande ziende because aina bachibhadhara kuna maraba nokusa. Iwe $500 tunoita kuti isvika before 11, but what I got is so Maraba for Marian. Yes, but Maraba is a swab, you see. Maraba back on the Kangan Silva. I found trauma stages at abusive. Even sometimes you used to Mamma miss this name of it. Aurora muzo kuda kumutsa kumakua. Roka tuo zadanga mimi. Sio mai. Ndio wazo. Boda ile bazara ndire. Are redura manga ndio mambo wangu. Uyu muruma akubauti ndichitaura zvese zvirikuitika mukati memusha muchigonero naye murume uyu murume uyu izvozvizvi tine munhu akasonwa 26 stichi ruoko rwesoro nemwana wake atemwa temwa nepemba. Uyu murume uyu violent zhinji inoitika mukati menzvimbo yenyamahumbe inobva mukati memusha wemurume. Handiri muri natsona ende ipapa hatete kurova munhu nomupini ende anotaura kuti ndinouraya. Andri muri natsona saka muromo wokuuraya pamurume uyu haubve. Iye sabhuku ivava chaivo vabvunze musangano wasabhuku chaivo chaivo anokuuya here uyu murume uyu hauye. Chida kutaura chokwadi isusu namaramba kuvhileji akadambudzika kuti nyepere munhu kana kuti muvenga kana nenyaya dzake dzaita nevana vake vanenge vachitira kunze kusiri munzvimbo
Tiana dambudziko namarapa. Asi kuti kana vachitana nyaya dzavanenge vachitana kunze chitaura ichowani. Handisi kutya asi kuti achowani. Makutuvhirikidza. But handisina kuvhirikika zvokuita marapa zvokurwa vanhu. Iri kuti nyaya yatina mudarira nhasi inyaya yamarapa nechikomba changa vanhu. Nhasi tachipedza marapa. Unototaanezulaziaasvasvii nyaya yawatoa yechipiri ndokuti uifambise zvakanaka ite kuna sapo usarambochirwa vanhu wakarambochirwa vanhu nokuchaja kuti iyo nyaya yakafuti ichidzoka rova nokurovera mumwe ndinoda kuti vanhu tive they are referral party dzatiwa kushandisa ane zviro yakabva kwamambo inoenda kumapurisa yakabva kwamapurisa inoenda kuna sisi ungeri nyaya yemwanangu yenda kuna kansela vanhu vatinavo vari influential positions vanogona kutunga nyaya dzemunharaunda ndo vatinoda sei marafu ibate zvekutaura zvinoda kuti ugare zvakanaka nokuti next time ukarova munhu udzinga munhu une kwawakabva iwewe marafu terera kuno ndakakuudza kuti ndinogara ndoda kuti utaurewega mazuva wakataura ndikubaku ndodzinga munhu taura wega vanhu vachizii handengwataura she has the right to make a decision. And all that is wrong not in my village. Simple as that. Not in my village. She should make a choice. You have a baby. She is somebody in the party. Don't get to the Maraba Batabai. And now people put battle in the amount of them. What? Yanka Inca. No one bonai. Immune to be. I don't know. I'm he's too toxic. Don't listen to him. I got my time on charge. I do a memorandum. It means that it's the moon. As you know, and I'm trying to offer some shop. Pakanganisa. Kumbire ya maraba. Wewe Mungu anambaraka. Sio hizi maraba. Ndio shuta. Noise. Atuko maraba kazi. Maraba. Atuko maraba. Atuko hoja maani mozo. Muzamba mzipa zini. Tuko hoja bani. Ya ambu yanda kuregerezwa mbati. Kuchere chikumba mupire matepa. Wakazi? Wachere chikumba wapire matepa? Basi. Wewe sio ngata zokutora usina masi. Ngokuira maraba. Saka mara wewe singai. Zazabu wakati. Ndio bana serious. Sababu take note of this. Ndakaanza iyo ndio mbona kushamara basi.
Yes,